Ini ndakarambwa nemudzimai wandakaita navo vana 6 mudare ramambo. Akandipa gupuro kuti iwe handichakuda. Zvikanzi namambo, zvakanaka kana maramba mudzimai, vabereki venyu varamba murume, vabereki vako vari pano here? Zvikanzi kwete, havapo. Zvikanzi zvakanaka, hatina nyaya tinotonga, vabereki vako vasipo. Chidedza vabereki vako vauye pano ndokupa masvondo 2 ekushedza vabereki vako vanzwe nyaya yako yauri kutaura pane mukwasha wavo. Vabereki vakadedzwa vanati zvara vakauya. Zvikanzi changamire ndauya. Zvikanzi tinotenda ndokuya kwenyu. Zvikanzi zvakanaka, toda kuti ndinzwe kusiyana kwemukwasha nemuvana wangu. Zvikanzi muvana wenyu ndiye aramba murume, ati musha handichada, murume handichada. Zvikati toda kuziva nyaya yacho. Zvikanzi iye ndiye ane chikonzero. Zvikanzi handichada chete murume. Zvikanzi zvakanaka namambo mukuzvinzwira. Akapa gupuro Sabhuku kuti handichada murume. Zvino isati kwakwanise kuitonga, yazvitonga kare. Kana mukadzi aramba murume, anoenda kumusha kwake. Saka baba, muchitakura muvana wenyu nekuti ndiye garamba musha, ndomatongero atingangoita. Kana vane zvavakashanda ngavagovane nepakati. Vakabvunza zvikati, makashandei mese? Tikati inini pfuma yandinayo mombe ndiye kuroorwa kwehanzvadzi dzangu. Zvino naizvozvo iye haikwanisi kugoveka nekuti yakatobvawo kune hanzvadzi yangu yakaroorwa. Ndo matongerwo akaita. Tabva iko kuti ndinogovana nhumbi, ini ndokuti ini nhumbi dzese dziri mukati memusha torai zvenyu. Chamunondisira ingoro negejo nebhara, masimbo andoshandisa nembatya dzangu chete. Mutora midziyo yenyu mese modi moenda. Zvino mudzimai akataura akati ina handibve, iwe ndiwe uchatobva ipapo. Mushe munge tapukutidzana. Atati da kukuisira poison ufe ndisare nite zvandinoda pamusha ipapo. Saka inini kuti nimirire kuisirwa poison iri chikafu chandinorarama nacho. Ndakasimuka enda musha kwanasekuru ndikanotaura. Ndinotenda zvikuru. Chaita kuti muuye chi kudai kuti mutitsvake. Tangonza kunzi mai Sabhuku vakaramba Sabhuku. Ndizvozvo chaizvo. Takati makuna akadai Sabhuku angarambwe. Uye mai Sabhuku vakataura kuti handisi kubva pano. Iwe chibva pana. Sabhuku akutonzi akatotiza musha. Kuti akatodzingwa pamusha namai Sabhuku. Saka tatinorega tinonzwa from the horse's mouth anokungonzwa nemakuhwa. Regai nditende Jesu mwana waMwari aita kuti musvike. Nekuti chazvinoita ndechekuti pakutaura kwandiri kuita ndokune chokwadi kana manyepo kugona kana kutadza. Saka ndinotenda nekusvika kwamaita. Ini zveshuwa handinoitwa mai Nhakiwa kana kuti mefisi maambirwe tichibva kumusha kwangu bwera pachifinya 5. Zvareva kuti ndakaroorwa naSabhuku Nhakiwa 2001 ndine vana 6 navo. Dambudziko rakatanga 2008. Dambudziko parakatanga ndandasarudzwa kuve munhu weSTC pachikoro chinonzi Makunje School semubereki. Ndiri semumiririri. Handiti ndiri semumiririri kudaro ndakasarudzwa mamuri muna November 2008. Handiti ndasarudzwa kudaro. Handiti ndakadzoka kumba ndichiudza murume wangu kuti ndasarudzwa kuve mutungamiriri wepachikoro. Akataura kuti anga asingasvifarire. Handina kupikisa, asi ndakapa chikumbiro chekuti ndiri kukumbira kuti chiregedza ndiite period yekusarudzwa kwandaitwa nevabereki. Zvaro kuti ndaifana kuseva 2009. Ndosarenda ndega kuve mutungamiriri pachikoro. Inini ndakagara ndakanyarara ndichifungidzira kuti kutaura kwataita isusu nemurume wangu taita sei? Tawirirana. Handina kuziva kuti kuseri kwangu murume wangu akutofamba achitaura kuti ini ndiri kuhura nematicha kwandaita sei? Kwandaitungamirira. Ndakatora gore nehafu ndisingazive kuti murume wangu inini ari kundishambadza kuti ndiri kuita sei? Ndiri kuhura. Kuti ndizoziva kuti murume wangu ari kundishambadza kuti ndiri kuhura. That's 2009. Ndaenda kuHarare kune munin'ina wangu. Handina kupikisa nekuti ndiSabhuku ndio vanoziva namatara avo nani namambo. Handina kupikisa.
haina kutongwa zvekuti yakatseketudzwa kana kuti inzikwe kuti ni zvandiri kutaura zvino ukoshwa hwekuti chakangokoshwa ndechekuti mukadzi abudisa gupuro. Zvekuti nei reason ndabudisa gupuro hazvina kutorwa kuti zvinokosha papi nai ipapo. Mambo vakangoti hanzvadzi yangu yapo mutemo unoti mwanangu kana waramba murume handiti unofana kuenda kumusha kwani kwako. Handina kupikisa nekuti ndaiziva life yandiri kuita sei yandiri kurarama. Ndakati zvakanaka mambo handisi kupikisa. Ndapedza kudaro murume akasumuka pamberi pamambo so ndobva ati pamusoro imambo ndine vana 3 vasiri vangu. Akanzi unozodzoka kudare. Wokwira chi vasiri vake vakaurwa neni. Muri kunzwa nyaya yacho. Ini ndakati haisi problem. Handitika kana uine vana 3 vakaita sei vakaurwa. Mune vangani nesa? Ndine 6 naye. Handiti ndikati harisi dambudziko nekuti handina kwandinotya nekuti handina kuura. Saka ndikati unofana kuzotora matanho haufani kuchengeta vana vasiri vane. Asi ndiye ndida kuzovazivawo kuti ndevani. Takabva ikoko ndobva ndauya kunoku. Saka ndauya kunoku ndine bepa rementenance randakandamutorera 2018 baba kuti achengetawo vana. Handiti 2018 rine 50 RTGS yaakanzi abhadhare. Nguva iyoyo yainga iri nane ichinzi ndiye kutenga chikafu. School fees everything akanzi nekoti unofana kuita sei kuti ubhadhare. Asi kukwanisa kuzvibhadhara baba vangu. Ndo kana manzwa zvichinzi Sabhuku ari kutiza bepa rementenance rine 50 RTGS pavana 6 kukoti. Zvino ndofunga ane gore nechi koti yekumutawatawa asiri kukwanisa kubhadhara 50 RTGS. Akanzi mauniform ndiwo unofana kutenga, unofana kubhadhara maschool fees. Handiti vana vanodawo hembe kamwe chete pagore sezvo uri kuti haudi haana kana 1 chaari kuita sei. Paakatomboita ndakamendesa kukoti kaini richimusungisa atadza kubhadhara ndo paakabva atiza kuenda kwaakaita kwekuenderera in last year muna March tichibva kukoti achinzi mari ichikwidzwa yafanira kunge ichikwidzwa musi wa 21 March here kana ndisiri mistake. Ndobva atiza kusaina bepa rekuti tichidzokera kukotiwo mari ikwidzwe kuti achengete vana vani tibatsirane kuchengeta vana. Handiti bva atiza nanhasi anoya muno muvillage osvika pamba pahanzvadzi yakapa achivigiridzwa obva adzokera kwaari kuita sei obva anyepwa kunzi hatisi kuziva kudi kwaari asi kwaari vari kukuita sei nai vari kukuziva. Ndo nhau yangu yamanzwa yakanzi waSabhuku akapa murume gupuro. Ndo hondo yangu inini. Handisi kuti ndakagona asi kuti ndairwisira utano hwani kuti ndigone kuchengeta vana 6 vandiri kuchengeta ndiri 1. Handina kana hama yemurume inopa kana penzura. Handiti kubva kwachizouya hondo yekuchiti ndiri kunzi ndiri kurambira pamba. Handina kuparambira asi mutemo wakati kamunosheyana. Ndikatsvaga imba mutaundship vandakatuma vanozviziva. Handiti ndatsvaga imba ndakamuti chiuya ndione kusuduruka sezvo mutemo waita sei watsanangura. Kana ndasuduruka ndozonotsvaga umwe mutemo pamwe unondibatsira asi ndambosuduruka ndichiteedzera dare ranga raita sei rataurwa. Nofunga ndichiti ndasorwa ne 2 days rekubva ndichiti auye muchida unoloja kunoloja nevana vangu township panhakiwa apa. Handiti akauya huri usiku ndopa akatsanangura kana vana firstborn yangu inozviziva zvikanzi ini ndakaenda kudare ramambo handinonge ndakatsanangura kuti handaifungidzira kuti muchanzi ngatirambane ndaiti pamwe dare richatigadzirisa. Saka inini handina kuti ibva ipamba nekuti vana vangu handisi kuda kuti vadi vabve. Asi imimi ndai munodzimisa bepa rementenance. Uri kunzwa pane kona yacho manje. Ndikati riri bepa rementenance handiite seiba handidzimise ndinosiya rakaita sei rakadaro. Handiwo wati ndigare pamba mambo ane mapepa ake hatere munhu ekumutautawa hatere munhu. Kana iwo wadzoka pano tikagarisana zvakanaka ukaziva kuti vana vanoenda kuchikoro vanodya vanopfeka haisi problem. Handiendi kumutauta endi kunochema kuti hasi kubhadhara mari. Anongonyepa handiri kuuya handichazodai ndichazoda. Ndo magariro andakazoita pamba pari kunzi ari kuuya asi veukama manje akavatiza nekuti akauya usiku kuchitaura zvokuti musabva pai pamba akaenda kune veukama obva ati vari kurambira pai pamba.